Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chakavenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonzimwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuti asai nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi vamunangagwa ovimbiswa Nyere Mumusoro. Vamunangagwa vovimbiswa Nyere Mumusoro. Hanzi pakabhadharwa 10 million US dollars ende vakomana hanzi vari munzvimbo ende vari kutoona kuti mukuru ari papi ende vari kuziva ende pangosara kanguva kadiki diki. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje yetsamba yanyorwa nevakomana ichiporomisa ichivimbisa kuda kupfuudza mukuru wenyika. Mawanayo pari kupisa kunzi hakuna kumira zvakanaka. Hanzi zvikafamba zvakanaka Christmas tinenge tagarika. Amenoti comment section inenge ichiita sei. Vanhu vari kunakidzwa kufara, vanhu vari kunakidzwa kupombonoka nenyaya yekuti vamunangagwa vavimbiswa Nyere Mumusoro. Handitika mawani ndisati ndapinda munyaya yangu iyi zvizere. Ndoda kungoti gwenzi rephytomed richiripo ende gwenzi rephytomed rakazara, harisi kupera anytime soon. Saka chirungodiwa ndechekuti kana uri muZimbabwe bata nhamba dziri pascreen idzo wotaura nemusikana anonzi Nyari womunzwa kuti ndabva nekuna DJ Holly. Vari kutaura ivo kuti izvoni iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu, ndiwe munhu wacho anokwanisa kutiitira mudzikinyira wekuti tiwane gwenzi. Gwenzi iri rinoshanda ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita zvirwere zvepabonde, ukaita chipi nechipi chaungangofungire, bata musikana uyu. Handitika anonzi Nyari, nhamba dzake ndidzo dziri pascreen ende anobva akubatsira same time. Handitika right. Nyaya yangu ndeiyi iri apapa iri kutaura iyo kuti maya kunze kuri kupisa right. Zvikanzi apparently President Mnangagwa received the following assassination threat. Exactly. Hanzi zvamanje manje mukuru awana mashoko ekumupfuudza eyambiro kuti aiwa katiri kumupfuudza. Ichi chachirungu ichi ende chirungu chakadzika. Saka ndiri kuisa izvo pahombe pascreen moverenga mega, but I will summarize kuhama dzangu dziya dzisinganyatsonzwa chirungu, dzisinganyatsounderstanda chirungu, dzakangofananawo neni. President Mnangagwa, ini nemaagency angu tapinda munyika menyu ende takananga musoro wenyu. Mukangoita wrong move chete, you will be gone. And hanzi it will be a clean hit. Ichave hit yakachena isina kana kuita sei kana kupotsa kana kuita sei. Ende zvikanzi pakaiswa 10 million US dollars from the underworld contract. Kunzi 10 million US dollars it will be fulfilled. Kuti 10 million US dollars pamusoro wemukuru akapfuudzwa and then vakomana votora mari. Amenoti munozvionawo sei. Ende pazotaurwa futi nyaya yegoridhe. Zvikanzi tiri kuziva kwavakawiga goridhe nani navamugabe. Tiri kuda kuti goridhe iroro ridzoswe rodzokera kumaBritish nemaAmerican authorities. Mawani vazenga vakutukirira futi kuzasi kwakomana vakutaura kuti iwewe utori worse than Mugabe anga atori nani, iwe utori Satan. Hanzi uri worse than the devil. Hanzi you blame the sanctions but it's your sick ameno. Ii chirungu chacho chiri kutaurwa ndo mawani. But hanzi uri kupomera masanctions but iwewe ndiwo uri kutodhakisa zvinhu.
amasanctions haana chaanoita sei chaanoziva. Mhosva dzese dzakanangana neni dzakanangana newe ende dziri pauri. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Vanoverenga maverenga, ndo nyaya yacho iyo yaiswa futi naZimai 22 hours ago. Zvikanzi Mnangagwa ovimbiswa Nyere Mumusoro. Amenoti zviri safe here izvi. And then pane imwe futi article yakabva yanyorwa futi zvichinzi Mnangagwa otiza munyika nenyaya yekuti ari kutya zviri kuita sei zviri kuitika izvi handitika. And then zviri kunzi akawedzera futi security mukuru ari kupanika, ari kuvhunduka, haasi kuziva kuti zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakamira sei. Amenoti munoti chione nyaya iyi zviri safe here kana kuti vanhu varikuda kungonakirwa zvavo nekutamba nesu paintaneti vachingonyora nyora kana kuti zvinhu zvitori zvechokwadi. But kana zviri zvechokwadi chaizvo zvinombotaurwa here, zvinobroadcastwa here kuti zvinhu zvabudiswa pachena kuti DJ Holly toda kukuuraya, taisirwa 10 million pamusoro wako, kana kuti vanhu vanongoita action. Ameno, isa comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti bo here zviri kuitika izvi, bo here zviri kutaurwa nechi nevakomana vakuti ndo zviripo. Zvikanzi nemacomments anga ari pangaukandwa, zvikanzi I'll be the happiest man ever. Zvikanzi dai zvikadaro, hanzi dai zvikatodaro mangwana chaiyo. Mawani pakaiba. Zvikanzi is Chabangu still alive? Vanhu vacho vanenge vachitoda pari kupisa. It seems kuti vanhu vari kutofara. Hanzi hamusi kufarira nhema here imi. Zvikanzi pane imwe comment yandaona futi pamusoro apo iri kutaura kuti avafe, hanzi avafe vakandigona boy, musanyeberwe, hanzi musanyeberwe. Vavaisa kapicture kapresident. Vanhu vacho vanenge vachitoda. So pazongoitawo mareactions vanhu vakadaro vachingoita sei vachingotaurawo zvakasiyana siyana, but the majority vari kuratidza kufara kuti aiwaka zvikangodaro zvikaita sekudaro zvinhu zvedu zvabho. Ameno munoti chiine nyaya iyi? Siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Ndisati ndabva panapa rega ndingokurangaridzai nezvegwenzi rePhytomed. Ndo gwenzi rutora mari zvamanje manje, ndo gwenzi rinofanira kugara unaro mumba futi zvamanje manje handitika. Saka bata Nyari panhamba dziri pascreen idzo, womudza kuti Nyari ndabva nekuna DJ Holly ataura kuti iwewe ndiwe munhu wacharuta zvinhu zvamanje manje handitika. Anobva akusota igwenzi iro. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita maronda asiri kupora, everything gwenzi rinoita sei rinorova handitika. So ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje. Make sure kuti walike, wasiya comment mcomment section, wataura zvine musoro kana zvisina musoro. Kana zvisina musoro siya zvakadaro kuitira kuti avo vanotaura zvine musoro vagoona kupenga kwako handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoita sei rinotevera.